Ndinga kwake ndingambotarisa ngirende bokufunga kina imwe. Cameraman wangu. Nita shika. Cameraman wangu ngasiri ngiri. Cameraman wangu. Shika. Mutambe. Kudai so ende resort achi. Saka mimi short time yenyu mnemshita mari. Short time yangu mkwasha 50 US. Right, mhuri yedzimba dzamabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media muchifamba muineni wenyu Manasi ndiri mwana wekwachibanda muchirongwa chinechi chinonzi Bishu Reality Show apo patinotaura kana kuti patinoita hurukuro nemacommercial sex workers handitika tichinzwawo zvichemo zvavo zvavanosangana nazvo kuti zvingagadziriswa sei handitika. So panapa samazuva yese ndine muenzi wedu asi muenzi wedu wanhasi ndakaita zvido zvenyu makati timbokutsvagireiwo ari munhu wechirume nekuda kwokuti takaita mavidhios akawanda tichitaura nemasex workers ari echikadzi saka makabvunzawo makati hakuna here vanhu vechirume takati aiwa isusu sechibanda media tinoita zvido zvenyu saka takuudziraiwo commercial sex worker ari wechirume. My brother. Hi bro. Mwakasimba tinofara hedu. Aiwa zvitiri nani zvedu. Chekutanga da kukuzivisai kuti muri kubuda paTV nyika yese iri kukuonai. Tinotenda. Saka aiwa sunungukai zvenyu kunatsotaura makasununguka yanditika Okay. Ini ndataura ndakati ndinonzi Manasi ndiri mwana wekwachibanda ameno kuti imimi munonzi ani? Hai ndinonzi Kithi. Kithi. Yeah. Kithi ani? Kithi harisi zita rakakwana. Okay, Kithi Tanaka. Kithi Tanaka. Une zita rakanaka ne. Thanks. Right, toda kuti ungoconfirm kuvatariri vese kuti vazive kuti basa rako raunoita ibasa rei uye zvakare une makore mangani kuzvarwa? Okay, inini basa rangu randinoita ndiri musex workers. Then ndine 22 years. Basa rangu nachiti musex workers ka ndiri munhu anopinwa mabhawa. Achitokechiwawo. Achikechewa vakadzi vatinoziva isusu vane nhengo yechikadzi inoiswa nhengo yechirume ndipo vanokechwa vachiwana mari napo. Iwewe semunhu wechirume unokechwa chirudzi da kuti unatsopatsanura kuti vatariri vagone kunzwisisa. Okay, kana nchiti kukechwa nditi inini ndinenge ndine nhengo yemunhurume. Then sitokubereka unenge wakangoitwa munhurume handiti. Then ndinotonhengirira ndinotovhurira gumbo kumunhurume kuti anyise kukwira saisi. Kana akwira saizi ndoonawo mari ndoonawo kurarama muZimbabwe kozi mabasa hamuna. Right. Munhurume anenge achiisa papi? Pane munhu wechikadzi toziva kuti anenge achiiswa panhengo yechikadzi. Imimi munoita zvekuita sei? Natsopatsanura ipapo. Okay, panhengo yangu ine ndinoitisa nayo tsvina iyo ndio inenge ichiitiwa iyoyo. Alright. Tapanzwisisa. Saka kuzviita uku kuita nekuda kwekuti hakuna mabasa munyika here kana kuti da unazonzwisisa chikonzero chinopa kuti muzoite basa iroro? Okay, chikonzero chinge chiripo, mabasa anenge aripo muno muZimbabwe handiti. Asi sechi takaitwa anoti interview pamabasa. Vangonzi uya haitwa chobva tinongoti sei kutoluza mabasa achiyayo futi. Ndipo tinozoona kuti zvinanoita sei kutongopinda mubhawa chinhu chakatongokosha. Right, muchiita basa iroriri ndakamboita umwe interview days adarikayo ndofunga ndapina link racho mucomment section ndakanzwa vachitaura vachitanzi inonzi sim2. Right, saka ndo language yandichashandisa panapa. Muchiitwa kusim2 ikoko munotonzwa here feeling yekunzwa kuti aiwa iko zvezvi kunzwa kuda kuitwa bonde? Yes, ndinotonzwa feeling because andina ma-feelings tonhukazi, ndine ma-feelings nevanhurume. Ndowandinge ndinawo. Kundakatongorira kana kuti neimuda isona kwanditi aiwa mandiitira. Aiwa ndinotozati apa nanyuso kuenjoya chisekisi chaiyo. Alright. Imimi zvekuzotanga kuitwa semunhukadzi zvakatangwa rini? Zvakatanga ndatova ndiri form 2 ndipo zvakatanga. Mange mune makore mangani vawo?
ndanga ndine 15. Yes. Ndipa zvakatanga. Akatanga kana kuti akabvisa tingati amene ngati akabvisa umhandara wacho ndiani umhandara rumiwo? Umhandara rumi wangu ka. Wakabvisa una ticha wandidanana nawo ticha chaiyo. Ticha. Ticha. Wandidanana ndo wakabvisa umhandara. Maidzidza chikoro chakaita seizvi. Ndanga ndiri kuboarding kwanga ndiri. Munongoziva maboarding kuti varume vanenge vachingogara vega vega kuhostel, saka munenge kuona mega varume muri kuhostel. Ndonyaya ichi. Alright. Natsopatsana kuti zvakafamba sei kuzoti ticha azosvike pakuzobvisa umhandara, bvisa ujaya, amene ndikati umhandara jaya. Umhandara ka. Umhandara jaya. Woza musi umhandara ka munhukadzi ka umhandara jaya wachiwo. Zvakafamba sei? Makadanana here? Makamukumbira here kana kuti natsodonongodze ipapo? Naticho takadana munongoziva chingoendawo chikorongo chido zvimazepi, zvichii zvimajigisi. Then ndakadanana natiche ndichitodhonza. Then takazosvika pakuzongoitawo sekisi chicha chindidzidza zvinofamba sei. Nepo semunhu woye ngodo ticheyeyo kuzi ticho subject rake wende ndeiri pasaho. Chira ndafoirawo subject rake ndingonyoronza ita se ndapasa. Kuitira kumboko kazvinhu zvakaita se zvakarongeka. Saka ndirinoti aiwa ticho ndinomuda stereke ndanga ari so touch. Andopanzwisa. Ora ndiudzei first day renyu rekutanga kuita bonde. Muchiitwa semukadzi. Ndinonzwisisa hangu kuti kana uri munhu wechikadzi uchibviswa umhandara, vanotaura vakadzi vanoti zvinhu zvinorwadza. Uona kuti ita kana kuti 1 week kana kuti 4 days kana kuti kutodarika 1 week uchirwadziwa. Imimi first day renyu kubviswa umhandara jaya wachewo zvakafamba sei? Makaanzwa pain here? Makaita madhezi mangani muchirwadziwa? Natsodonongodze ipapo. Nangu pandakabvisa umhandara ndakanzwa kudzimba kosi ndakatombobhileta. Ndichitotedza kutogara kana kufamba munhu wakatotsveyama kuita kunge munhu akuhwara zviyo. Then ndiri kuchikoro pandakabvisa umhandara. Munongoziva uri kuhostel unongobva wati ukuhwara upiwa zvimapiritsi zvokuti peni ingaite sei inganyarare. Asi peni inobva yaramba yakanyarara. Then ndapapa ndeitogesa unemvura nesuti kosi tine masuti eduka kumahostel uko. Kwatini chigaro zetirana muri wakati tinenge tabirwa sina so chinowedzera sauti yedu chega. Kuti tingogarira seti kuchibva kudzoka kudini. Kuzodaro panga patojahirika manje. Vangoti vadongoita sekisi iyo kungopinda nekungoenda. Kunakirana. Atiri kupanzwa. Alright. Andei pazuva repiri. Zvakafamba sei? Pazuva repiri amatauro ndozuva makabviswa umhandara ka? Handi munhu akazoramba achingouya zvakafamba sei? Zvakazofamba bhoko sitanga takukwanisa kuti se kunditengero zvokushandisa pakuita sekisi. Uye zvokuti ndinoto pakuita sekisi paika. Then ndinotoudza munhu kuti ndinoda zvimafurutsu. Wanditengero zvimafurutsu anditi zvinototi miri wangu ungaita health usikaoneke kuti aiwa something is wrong apa. Kuti munhu virgin ndokanati hasi. Kozi mafurutsu anozora umhandara. Ndopanzwisisa. Munhu wechikadzi kana uchita bonde naye anosvika paane nguva yekuti atikati ameno yaanongorasa mbeu yaanonzwa kuti anakirwa. Ndo zvaanoita munhu wechikadzi. Munhu wechirume zvakare anosvika nguva yaanorasa mbeu kunzwa kunzi iye anakirwa. Saka imimi munoraiti kusaidhi uku kusimtu kwenyuko unotosvika here nguva yekuti aiwa warasa mbeu wanzwa kunakirwa. Zvinoitika depend kuti munhu achindiri mafeelings naye here. Kana ndisina mafeelings nemunhu handiti hapana itombomire kana kudai kana kuita action nditonza kuti iyi zvinochinoita ipi. Kozi panti nemunhu nditonza kuti chira chitofamba kuti hanzi mu straight ndati munhu yangondisvirawo nokunaka kwaakaitoko. Ndonyaya inenge iripo. Ndiripanzwa. Right. Saka imimi sofa mune boyfriends mangani? Sofa ndine maboyfriends mangani? Aripo 10 chaiwa ndotodanana nawo 10 chaiwo. 10. Pa 10 wacho anosapota zvawo yese. Saka muri mari. Mari inenge iripo zvayo asi inenge seri yangu. Kana topiwa mari chinzi ndio mari yako. Zvinhu zvakaringana. Maboyfriends aya munenge muchiwada nekuda kwokuti muri kuda bonde kana kuti munenge muchida maboyfriends akawanda nemhaka yekuti maybe muri kuda kuzo support kwa financially kana kuti just shed more light there?
apa sina kudaro munhu waMwari anditi chinotoitika manje inini pakuita vanhu vangu anditi ndinenge pavati vanhu 10 ndingeda kuona kuti ari nani ndupi pavanhu vandoda neno 10 kuitira pakupinda mumarriage kozi ndoda marriage ndiyo yandiri kuda marriage chaiyo patika pabumbiro remutemo wedu wenyika ndinovimba kuti hatina mutemo uyo unoita kuti munhu wechirume aroorwe nemurume. Mutemo wedu unoti munhu wechikadzi anofanira kuroorwa nemunhu wechirume. Saka imimi marriage yamunenge muchiita munenge muchizoita yakanatsomira sei? Marriage here isina mapepa anachazonyorwa kana kuti waamukadzi wanhengi kana kuti waamurume wanhengi? Mapepa inenge isina zvo mapepa asi sipacha zvodinotoziva kuti hawo uyo murume wangu akati ndinotomurespect nditomubvisa shangu chaidzidzi kutomugezesa kunyatsokuti apa agezeswa chaiko ndonya inenge iripo isina mapepa zvayo. Alright. Pane pandaunzwisisa zvakare, pane pandira kuti ndinatsonzwisisa. Imemi mataura kuti munoita bonde nemunhu wechirume, munoita zvakare bonde nemunhu wechikadzi. Ndakunatsonzwisisa kuti chinonaka chii, kuitwa imimi semukadzi kana kuti kuita munhu kutoitwa chaiko, kutoitwa chaiko nemunhurume, kutondikwira chaiko mazvinzwa kana kuti nyadzokukwira ida for rounds chetu nyotsotaiwa pandapo nyotsonzota pandaenjoya bonde kune munhukadzi andina mafeelings nawo chero makatoti akauya apa chirakaita action hapana. Saka pagore mimi munogona kurara nevanhukadzi wangani pagore? Handiti kurara vanhukadzi, ndikonsarira navanhurume. Vanhukadzi handina mafeelings nawo. Vanhukadzi iyo shamwari dzangu rakatodziona ndinototi sati munin'ina wangu kana kuti mukoma wangu kuri kuvanhukadzi. Asi kuvanhurume? Asi kuvanhurume ndinonyatsoenjoya sekisi, nyatsokuona kuti chimboita chikapa kunyatsokuti ndakaigarira dai munomira hoo ndinodai kwake ndingambotarisi mirendibokuzvinengirikina cameraman wangu inga asiri negrini cameraman wangu chikapa mutambe kudai so ende risotachi ndakumbozazonzwisisa chamunenge muchiti chikapa ipopo inanhadzandane unyanzvi nezvazvo chikapa pane pandatsoitwa zvokuita sei chetinatsota ndichiti chikapa nditi ndini ndichiti ndine murume wangu apa akarara pabhedha nditi akarara kesachi nemanhedo kudai ini ndakanomugarira panhengo yake anopinda munhengo nditenga kutambisa chiuno kumitira signature zvokuti anomira kumira kuti wanosika ende anongoprojisa kahwani kuti anobatayo mwana meta semagona. Ini nhangu ndiri munhu wechirume ndida kutaura ndakazvimirira inowanzofarira kubata mazamu chichi cameraman wangu uya utadzise kamera apa ini ndiri kunatsoona ini kuti imi hamuna mazamu. Saka vanhu vanenge vachikwecha vanozozvitambira sei because ndinofarira mazamu kubatawo mazamu chichi imi hamuna mazamu to be honest. Vamurume vanozotambisa sei vanhu? Mazamu anotobatwa yaya anotodzwanywa kutoyamwa zamu irori kutoyamwa zamu chaiko nyatsokunotsaiwa apa aiwa zvese zviri kuendeka manje munongonzwe kuti aiwa pandanyitsira sei ndanyitsokuyamwa zamu ndanyitsokuyamwa yoti nyatsirosera chakudzimbe tanyitsokubatwa bobweti mazamu akati kwati nechester anenge ari sofitisa ari soft kudai so zvoti mwana anotoyamwa kudai so onyitsonzoti pane nyama kapa haasi mabhonzo aya anenge sinoenda kuna nasley queen anenge achiuya kunani kuna sugar mama vanoziva zvavari pasekisi. Aiwa tiripanzwa ngatiti nhasi masangana nezvirwere zvepabonde zvatingati izvo pachirungu maSTI kana kuti STDs ndeapi matanho amunotora imini? Ini nhangu ndakatobatwa kana ndine STI handiti ndinokwanisa kuzvigamuchira kozi ndizvo zvese zviripo handiti ndazvigamuchira ndiri senhanguwo ndinenge ndisiri ureti disparate ndinenge ndanoona nemari nditodzopa vanhu vangu vane mari handiti handita dambudziko rangu rakati ndakutokwanisa sei kutopiwa mari yekutoenda kuchipatara ndotopiwa mari iyo ndakutoenda kuchipatara straight unobaiwa mainjection amwe angaba yesika anga yechi even ukaita kungoita kana mawatsu chaiwo
mazuva nekune tekinoloji unongoenda kakuna nazviremba vedu maprivate utongotaura dambudziko yanenge achida kamari hapana kuti angada kuti piyake ipinde mushonga chingwe pafamasi akuti kungondirapa mahara ndonya inenge iripo ndotobhadhara mari yangu ndakutongorapika kutobewa mainjection yangu zvimapiriti zvangu guchi nimwei pia futi rada kutaisa panyaya dzokumwa mazuva nekunena naprep hadzingataputika nenga HIV zvayo ndobasa rekondomu iri kozi ndinge icho chidziro chinosekisi nokondomu but mene hadzowanzoda izvezvo ndinotoramba vatoripo ndotodana aripo ndotodanana naye ndinomupfekedza kondomu unzatipfeka kondomu 2 chaiyo kuitira kuti ndirakaputika pane sara rimwe 2 makondomu andinotomupfekedza uye zvatizotinge makondomu embombi rakaya tinge tine edu manatiyema yakasimba kuti taiona utyire kuvharuka ndapi acheyaye pamwe kuda mafrevha kaya mabhanana zvimapeni epo izvi zvakati kungouya izvi zvinotengesewa izvi kozi hatingagomirira zvinhu zvamahara izvo zvinotengeswa zvitise zviripo. Alright, saka imimi short time yenyu munochita mari? Short time yangu mukwasha 50 US. 50 US. Kana usina unotongonipoka 40. Kana usina mari uchotaona mari. Asi ukadonza $5 andotaiwa can't me out. Ndinotokudzotaiwa bapanapo wazvinzwa. Watambira kusiriri kuoya kumagetsi. Ende kunopisa nokushoko kwandakaita nini? Kunyengerwa $5. Chichakadaro ichocho. Ndebva ndatitoita kuti ureri disparate zveshuwa. Pane mamwe mauri handizooneka semunhu. Kana iri sleep over inenge ichita mari? Sleep over is depend kuti mubreak iri kuti murungu kana ari kumarungu ndichidzira ma200 kana ari mabreakiwo is depend because ndine chichidzira chimaraunds akati unondopa mari yakati. Saka munoreva kuti mimi mune varungu vamunombosangana nawo vachikukechai? Varipo varungu vatinotosangana nawo umwe chondoshanda kuima mumakurungu varipo. Alright. Zvokutongonzi murungu wangu kana iripo ndezita zvinhu zvakarongeka murungu wangu auya mari yega yega inyiswa kunyatso kumuitira bhobho zvokuti mangwana anodzoka futi. Alright. Ko angave maChina kana maIndians varipo here vano? maChina hapana si maIndians. MaChina amwe andizode zvangu ndikokonotsvana si kosa havazodika projection maChina. Plus fune language ke inenge yasiyana kosi ngechitira chirungu. Chichina manje kuti zotanga udata chichina kana kuti chiyashu batani. Nemakori naripo futa totodanana nawo. Right, how big is this community? Community yakarema inoitona vanhu vakatowandisa. Zvokuti tadotesa mamembers mazhinji ka mucommunity medu mapo ndo wakatowanda chaiwo. Vari pamwe vachitotipika kwatinogara isi zvedu kumusha uko vachitotipika zvedu sine mota chitoenda nawo kuma outing chidzidzo kuti tigete mbanonhwiro ka taundi yechipingi nawo totoenda kunoenjoya tiri ikoko. Right, ko munharaunda mamugere hama neshamwari kana kuti vabereki vanoziva here kuti ndo basa raunoita? Ini kana ndiri muhama neshamwari handiti shamwari dzangu dzandinotamba nadzo vanozviziva asi kuhama ndinonhengerekera ndinohaidha masikireti angu kuhama uyezvo nekuti nomafamilies mucommunity atinogara hapana vanhu ndingachizviziva asi ndinge nepo ndingaitoziva kuti ndega kuti ndonyaya iripo. Vamwe vacho ndikwanisa kuzoziva kuchezvo ndingachizongoonao mota mabango emota anenge achipinda maGD6 achipinda mujuraho kana kuti sei vanenge vachitoziva. Saka maita mari ke? Panoti mari apa mari inenge ichitoperera kozi ngochitodaiso kuti ukatumira kumusha gorosari wobva wadaiso dobatanidza kuti unozvifambisa sei uchada kugeza nda kudya kuti uonekere pane vamwe. Unoda kudya kuti urapiwe chaiko unoda kudya. Alright. Ndinonzwisisa kuti vanhurume vane nhengo dzakasiyana, kune dzirefu, kune dzipfupi, kune dzikobvu, kune dzitete. Imimi dzamunofarira inhengo dzakaita sei?
ini nangu ndoda munhu ane dhikiombe ine matsinga-tsinga nokuti ndakagara nematsinga-tsinga nyosonzoti payapinda kuita ndikagwisho kudai kana kadora nenzotosatambise nguva yako semusingafarire vanhu vanenge vane kadora handinzwe kakugutsi kanondainzwa pasekisi ndisina kunyatsa kuinjwa ndida kunyatsa kuinjwa nzoti apa ndida kunyatsa kutose kuinjwa kuti ndakamboibata iri mukondomu desi ndakada kuita kunge ndida kunhingirina kusaka so unomira hoho munotomboisa mukanwa kusaka kana muchiti kusaka unonge uchisaka munhu ane kondomu ndinomupfekidza kondomu utenga kusaka zvako kuti kusaka direct no why not direct ndinongosema zvabvo zvinorudzisa but maybe munhu anogona kuofa mari ka kuti maybe you wati 50 pa short time inini saka ndine nhangirini ndine 100 ite yakadaro hamubvumidziri achida kuti kuita yakadaro pa6 maybe kudya ndinotoramba asi kana iri 6 ndinobvuma zvangu kuzi ndoziva kana iri 6 ndakabvuma ka ndagara mbinge nditori papurepu purepu inokwanisa kundibetsera kana munhu ane edzu yanditapurire chirwere ndingoramba ndingori negative but zvimwe zvirwere kazvisiri HIV zvinokwanisa utapurira ndosaka ndichizotaura nditi ndambotaura kumashure ndakati ndinokwanisa kutenga mushonga yangu ndakatoona chidambudziko raresibo ndinokasika kuenda kumhanya kukiriniki kuna chiremba kunoongororwa kuti zvakamira sei zviri kudii zviri kuita sei right. Saka makastoma aya imimi munenge muchiabatira kupi chaiko kwamunoabatira imimi pafoni here pachii ine hamwe handishandise foni kana kushandisa kana social media foni yacho handitorina ndinotongodaiso zvangu semunhu ndakafamba musiti ndakapfekawo hembe dzangu handishimna nditonditi kungo nditi bhebi hai bhebi mumwe wacho ndigona tongouya yo wangu yo ndakufarira chichichi ende uri so hamene zvaunongoitaita so ende unoglow ndisinoslayer uye zvinhu ndinongofarirawo vhesi rako ndima zvinongoita sei mazvinongotsangira saka murati iko ndiri kuona makapfeka dress makapfeka meno Brazilian hair if I'm not mistaken saka ndo zvamunogara makapfeka here izvi kana kuti matongozvipfeka nekuda kwokuti muri kuda kuuya pashow ndinogara ndichitombozvipfeka hangu kana ndiri kumba kutombozvipfeka ndimboona kana ndakana mukava mutaoni chaimukunda neindrash kwedu kumasvingoko indrash chaiyo kutongopinda muindrash ndakatopfekawo dress rangu ndisvika nditotenga zvinhu musupermarket ndakatodzokera muindrash ndakatoenda kumba vanhu vepamba penyu pamunogara imimi vanoziva kuti muri murume here kana kuti muri mukadzi vanhu vepamba pedu vandinogara inini avapo now in UK yese saka ndinge ngori ndega ndinenge ndichizvizira maybe urati kana kuti vano munharaunda vanokuona isani urada kunzira especially kana kuri vanhukadzi vakatondona munoti mandititi nhenju zuri seiko ndotiti muri seiko neasikana asikana kuri kuvanhurume vashoma ndinotora navo ke kozi ndinoti ndizive kuti handiti se especially sevanhu vemunharaunda akatongodzoti anondida ndinomuzvambura ndinomukwatura saisi kozi ndinomudzoti handiti izvo zvisina basa handitombodo zvisina nabasa ndinomuzvambura aiwa tikupanzwisisa saka mambotaura nhau yokuti hanzi zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika chichi atiti zvinhu zvazokufambira zvakanaka imimi munokwanisa here kusiya basa rechisex worker iri ndinotokwanisa kutosiya basa iri kutokanda machira pasi kutouchira kune mudzimu wangu mazviita handichada mabasa akaibaya kusina kana zvandiitira ndinongoramba ndingori imimo muchigemu ichi saka haiko zvezvi mune vana here kana kuti ndinawana zvangu ini hamusi kuzotarisirawo here kuita mwana nditombomudenyi ndomudi zvangu mwana ini ndomudi mwana handiti makazvarwawo here haudi kuzoitawo mwana ndimude pane mubvunzo yangu so yandisingade kuvhara chiromwa asina kuibvunza riripo here zuva imimi ramakakechwa kana kuti ravakakechwa
nemunhu akanatsoita bonde zvakakufadza zuva iroro zvekuti wakafadzwa rausingakangamwe, kana riripo chii chakange chaitika? Riripo zuva randakaita bonde unisoti apa ndakanyatso nemunhu kwezi ndinokatanga kundiromenzo chandisikadei kisi kuti undibatawo nyama yangu kundifilinga kuti sei ndonyatsoonzoti apa ndaita sei ndanyatso kuenjoya bhobhora andifadza panyaya dzechibonde uye zvinhu zvatsoti nhengo yakagezwawo here kana yakagezwawo kuzi munhu achiomba kwanguwo chakakosha ndomba mvura yekugeza ogeza after ageza ndomba tiri brashu kana asina ufamba akarongeka okushawo mazina ake kuti asazondinwirawo mukamwe muwapwa muzvisukiso kana asina maheri muvha anenge angori mumbati orimuvha rimuhobisa zvisukiso kozi zvinoita sei zvinondinwira kana usiya magumbezi anga waita sei akunhuhwa kana wakadaro hayo wakarimuvha bobo wanisa kugeza bobo andonyisa kuvhurira gumbo zvokutika waneite chenyisa kupinda ingoti shu unomira howo. Alright. Ko rimwe zuva ramuti mimi makakechwa nemunhu makakechwa nemunhu asi zuva iri maybe munhu ameno zvaakangoita zvakakurwadzai kana zvisina kufadzai, kana riripo zuva iroro nderipi uye chii chakange chaitika? Chakaitika ka zviripo kuzi last year handizotira hangu mamandi last year chakaitika ndipo ndinondinaye zvangu munhu yakazondirwadziswa last minute through ndanhengirikina ndambobatura mameseji ake kungava kune shamwari yangu munhu enda kunzi ndabatura mameseji nyaya yekuti kutonesa atura mascreenshot auti ari kungoposta kuvanhu vandotamba nawo handiti akangotitira kuti saka zvine basa reizvozvo hazvina nabasa chero akazviziva wangaite sei ndo ndakangobatikana nazvo chete. Ko amwe matambudziko amuri kusangana nawo imini muri mucommunity menyumo matambudziko akaita sei? Matambudziko atinongosangana nawo sesisusu zveduwo masimutu isusu handiti dambudziko rindosangana naro mucommunity kana uchoshaurawo nevoisi remunhukadzi vanotokudza kuti iwewe ka vandoshidzira kana kutokupana chimwe chizita so mustreet unzoti mamonere mugeyi achitodarika chichichichi ndonyanyingoripo chete but kunzi uri mugeyi pane chakaiperera zvinorwadza munhu wachachi kana ari mustreet asiri mugeyi asi kana ari mugeyi mbi yako utombozodzimbikana unongomuzotaiwa kana nemiwo kandi ndizvo zvamuri here but chokwadi ka munorwadziwa nechokwadi kuti zviite sei? Umwe tonigona kuti katiri kamwana kadiki kwandiri vakatonoti akamwozva angofana kuti mwana wangu ndakazvara inini vanhu vachizotora kudaro. Alright. Ko ameno mashoko amungade kupa ekupedzisira kune mageyi semi mashoko ekuti kudini? Inini handinongowasira zvanguoni ndinotongodza kuti ndinoita maindi kana muchitira nemunhu wako oda kuti to online tumirawo shamwari yako yepeji unozoti iwe wakamudza secret abudisi unonitumira location umpa nhamba dzemunhu wota sei woenda unoona kuzvitira kwazoti wakazishayika kuti mazuva akawanda kuzonaro kochekwa musoro kwakangosiyana wakazongoshayika unongochizoti wakantumira nhamba dzemunhu auda tatsoka location ende sei anogara munhu yakuchita sei akuchibatika uyezve futi pamunoshandisawo ndinokurudzirawo heduwo kune mahurewo esewo ari disparate kusanganisirawo nenuwo hangu handizvese paklasi asi ndizendirichi ndiwe klasi ndotongozotayiwa chakakosha ukabhadhirawo renti yako kwaunogara ikoko chero wakada kuita zvaunenge wangoda kuita nyatsokuita apa wanyatsokuita uyezve nguva yekuvharira naive nevanhu yenyu intai mutionana kwete kuzoita mhirishonga kuti nyaya dzizosvika kana kunga kumapurisa kana kuti sei mungoitawo zvinhu zvinhu zvakaita zvakangwara. Alright, muri Zimbabwe ndonhau yenge tinayo pano paChibanda Media tiri muchirongwa chamazuva ese Bishop Reality Show apo patinoita hurukuro nemacommercial sex workers tichinzwawo zvichemo zvavo zvavanosangana nazvo uye vakatanga sei, chii chakaita kuti vatange matambudziko aya. Kindly tell me what do you think in the comment section. It's lockdown.